munezodzo kutuma mundibatsire ndimi munezodzo kutuma mundibatsire muzodziwa waMwari ndauya mundibatsire mutuma waMwari ndauya mundibatsire zodzo iri risipo zobadindira hazvina basa unobva kwaMugodhi unobva kuSt Peter unobva kwaMwazha unobva kwaMarange vanhu tese taa chinhu chimwe chete taa chinhu chimwe chete mukandiregera Secretary General Director of Ceremony mabishop esari pano vana mai vandaona muDarwin vandaona Comrade Shefa vana mai vandaona vari panapa vari kukudzwa va mabishop mapastor mareverend ndiregerei ndikurespectei kwazvo kana tikasingaita sei kana tikasingaperi ndoda kuti timbosumuka timboimba rumbo tinamatire masangano edu ose sumukai tese timboimba rumbo timbonamatira masangano edu ose ari muFICZ naasati auya naachazouya naasingafa akazouya hanizvozvo amen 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 Zimbabwe Zimbabwe taurira amai vari pakuseri pauti tiri kuchechi ngotaurawo baba vari kuseri kwamuri kuti tiri kuchechi Zimbabwe Zimbabwe yes Zimbabwe yes Zimbabwe yes tinakunamata kwete kuti nyika iite semahumbwa ndizvozvo here yeah, we are such a Zimbabwe is such a dignified nation nyika ine vanhu vanonamata a nation with the people who believe in God Zimbabwe wese Zimbabwe yes Zimbabwe oh Zimbabwe God is so faithful Zimbabwe oh Zimbabwe omugodhi Zimbabwe oh Zimbabwe kumashingo Zimbabwe Zimbabwe I want you to, this is the best good time today, a Sunday, that we are gathered together as one agglomeration, as one church. Vanhu vomweya vanofanira kugara mumweya kana vaenda panzvimbo yomweya voita zvomweya ipapo ndo patinotanga kuona kuziva kuti pane nyaya iripo inoda kuitwa naMwari pakati penyika yeZimbabwe nokuti Zimbabwe tinofanira kuti Methodist, Anglican, Pentecost, Apostle ive chinhu chimwe chete. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes. Every day. Every day. Every hour. Oh. Amen, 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 amen.
vanerombo ravo devil and the devil Satan akuita sei Yes. inguva yeyo kunoti this is your time, your best time to accept God and evil spirits must go. Yes. Mweya inofana kuita sei inofana kuita sei inofana kuita sei inofana kuita sei kuti tisvike patiri kuda munyika yeZimbabwe panoti nhasa una kumborara nenzara ndazwa pano pachitaurwa kuti pane nyaya yekuti munhu mutema nenhamo tsvuku yakatsvuka seropa. Amen, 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 amen. Yes. Tichanamata nhasi bosi pane zvandataurwa panapa kuti pano Mwari anoda kutaura zvimwe zvinhu. Ndikakuudza kuti muhomwe umu mune mari yakawanda wamunoramba kunyebere. Yes. Kunyebere. Hapana munhu anofanira kutambudzika. I was in America, I was in Britain, I was in that country, I was in that country. All of those people, pamba pega pega, pana motka, pamba pega pega, pana landlord, pana rocha. Kana kaverenga muna Joshua inoti is a sin to become a tenant on your own land. Kuwa rocha munyika yokwako, yaunopigwa yona Jehovah Mwari wako. Mangatori zvekugara pasi, Mwari wako itire zvakanaka. Ndichakudedzerai murume uyu ane imba uyu. Garai pasi mese vanhu vaMwari. Titaure pamwe chete. Taurei amai kuti hanzi garai pasi. Garai pasi. Hanzi garai pasi, garai pasi vanemwe kana pasi mugatsika. Timbokurukura nyaya yekuenda kumusoro kudenga. Munoziva kuti ndaitaura na Secretary General Baba Tsine some days taura kuti munoziva kuti iye zvino chirwere chatanacho ndechekuti even mapoliticians angoti angofunga kuti anofanira kurova nemusoro akuda kutotanga political party. Mwana ari muchechi angofunga ada kuita chechi, ada kuita chechi. Isu takapinda muno munongwadzana muchiri kurimwa muno. Marari muno muchiri rimwa muno. Ichironzi package wo. Budiriro kaitofura mombe. Kwatinogara yaitori caravan park. Iri ndaitofamba netsoka kubva kuMhondoro kunetsoka kuya kuno kwaHarare. Ndopandiri kuoneko zvino kuti haudi kutungamirwa navamwe vanhu. Unofunga kuti ukatungamirwa namukadzi wako anobva iye akadzi ndanobva tatanga ndaruta zvakati there's a dream that God has given me. I've seen you in front of a very huge crowd of people and you've been preaching standing in the air on the air like this. Yoteera izvozvo handizvo FICZ oye Oye. aiwa kamaoko FICZ oye FICZ oye FICZ oye FICZ zvinotaura mubatanidzwa wavanhu vachinzi federation yasiyana nekuya kunzi CCZ. Vamwe vanofunga takabva meCCZ taimboafilieta wekokazi takabvako. Hatidi kufa takabva mudanhotuka kwatakabva hwandizvo here kana kutaura zvekwatakabva. Kana wanyenga mukadzi akambenga akaroorwa nemwe munhu rega kuramba muchikurwa nawe murume wakatangana naye because inochununura pfungwa dzekuenda mberi. Wanyatsopatarisa zvakanaka kunyebere noti munotorera munopedza nguva muchitaura zvekwatakabva musingataure zvenyaya dzekwatirikuita sei. Amen, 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 amen. Ndoda kuti mugorwira mabhishopu ari mumu nemafundiso ari mumaoko nanamai vari mumaoko. Mukasimudza roko kudai so handiti mwana makire muti Mwari wokumusoro kudenga ngakuropafadzei namasangano ose amunotungamirira isusu chinangwa chedu FICZ. Aiwa kaimimika matogara kudhara muri FICZ kai. Isusu imimi isusu ivavava isusu tiri chinhu one tiri chinhu one. Ndosaka baibaimba kuti mutumwa wechete mutumwa wedu ndiye Jesu Kristu wakauya handizvo here wakatumira wakatira akafamba muchinjwa achifirani achifira isu kuti tigowana upenyu hwatinahwo nhasi. Ini chipo chandinacho chikuru kune zvimwe zvipo zvose chandinonzwisa ndechekubvisa munhu vai vanonzi they are living and sleeping eating and drinking in poverty section. Munhu anonzi ari mudenderedzwa renhamo tinoita isusu kuti ubve ipapo. Zvamuri kufambira kun'anga muchinopiwa zvikwambo zvai. Isu tinototaura garden boy kuti buda pabasa pauri uye kuno regera garden rake ngaarime wega uya kuno.
Pano patombotaurwa nyaya yakakura kwazvo navachitu nekuti pane munhu ari pano anofanira kupona nhasi. And paunofanira kupona unofanira kubva waponeratu. Hapana chinhu chandinosema sechokuti kana tiri pamubatanidzwa weFICZ takaita so, pane mumwe munhu anofungidzira kuti chechi yavo ine vanhu vakawanda stereki kana kuti chechi yavo yakakura stereki. Ndiri kuda munhu anotaura kuti Mwari watiitira chinhu chakanaka, wabatanidza Zimbabwe, masangano eZimbabwe aisa pamuruoko rumwe chete, wega chechi iyoyo ine vanhu vakawanda sei, wega ine vanhu vaviri. Ini ndaitomboenda mugomba inoza pachikoro. You know, at a boarding school, when they eat after dinner, you know, they throw away that my leftovers. I go there, pick that salad, that rice, I eat after fasting. But here today, we are talking of America, Canada, Australia, wherever, South Africa, so many countries. But you have to struggle. Aungotanga kumoturumpo ndoso uchona borido buruka kuna masowe ukaenda kwavundira kuna masowe ukaona kuna masowe ndiye vanhu vanosenza mumba vari kunamata iko vari dziveko kwanombori kupi ndo vatinoda kugadzira manje pekunamata isusu eFICZ. Zvezvokuti kana wabva ukaone chechi yedu wega, you speak in Latin, you speak in English. When you come to FICZ, when you are gathering, you must see a people who know their God, who are theologically equipped, spiritually equipped, who have a wisdom. You know, the prophet Isaiah 5:18. They are just dying in such an uncountable number because of lack of knowledge. But I'm sorry, the change of the mindset, change. Musore ngawita sei, ngauchinje mafungiro, utange kufunga nhasi, urega kunyanya kufunga sitari kuchechi. Amen. Utange kufunga kuti isu vanhu veFICZ, weva kwauri kuenda, taura kuti FICZ. Ndo takaita sei? Ipo pana pandaona mabishop akawanda ezvire zvingwe emusangano, ndosaka maona vamwe masangano avasi panapa. Vauya vari vashoma because kana mabishop ana affiliate apana pa the hundreds of them. They've gone kwakasiyana siyana sekungoendo isitaita lake rekuti tauya pano kuneni banga kuti hatina musangano. Tiri free mwedzi mingani? Mwedzi miri yatiri pa off. And off yacho ndemabig G nemabig Sunday. Ime big Sunday yacho ndeipi? Ndiyo ine. Nhasi uno tinoda isu kuti tibatane tiite chinhu chimwe chete, tiri pamwe chete, ngataure tese FICZ tiri pamwe, tiri vamwe, tichiita zvimwe chete. Ngatitaure futi FICZ tiri vamwe, tiri pamwe, tichiita zvimwe chete. Hatirimo munhu anombotaura kuti ndiri komugoti, ndiri kuPentecost chechi yakati, ndobva kuRoma, ini ndakatoenda futi kuItaly. I was there. I wanted to understand how Jesus Christ founded the Catholic. And why is it Anglican yakazobuda futi mu Rome? Sebe todvisa yakazobuda mu Anglican. Ndikona kuti nyaya yakanga iripo, ndaitaura pana Bishop Turuti, ukatarisa Gamaliel ndiye akarodza Paul ari kujeni. But ukamutarira Gamaliel haana pakaparidza. But I thought he was a professor. But akagadzira a philosopher. Dr. philosopher akaenda kaneta basa, akaparidza nyika ikaenda ikaungana. Izvo zvitiri pano patiri panapa. Ndiri kuona kuti mwoyo wako nepfungwa dzako dzese dziri kuti dai Mwari vanga vatitungamirira. Ndinoda kuti pamakore mairi atinawo ano FICZ inofanirwa kutanga kuita zvinhu zvisina kubvira zvamboitwa. Inofanirwa kuti FICZ don't rely on your leader. You don't know that church. The church that you are is the church that you call your home. And when it is your home, you have to sweep it. Kwidza moto, isapoto, isamvura. Izvo zvondo zvatiri kuda. Hatidi kuti kusvika 2019 December 31. Tinoda kuti bishop wese kana musingagona kudhiraivha makura, munofanira kunge mune mwana wechechi vanokudhiraivhai. Mosvika apa. Tiri kuda wesusu. Tiri kuda kungoti apa tataura pana patakataka MP vanga vauya ndewe kuno. But kwamuri kubvawo kuna MP weko. Toda chief MP councillor
kuti titaure navo kuti aiwaka kwatinonamata kusheshwa kwatinonamata inini tinazo one spokesperson one vanizvosvere ivava ndo spokesperson ava. He is the spokesperson secretary general weFICZ Babatsine. Zvichireva kuti kana pane mumwe munhu anonzi bishop ane zvada kutaura whether uda kutaura paTwitter kana uda kukomenda tanga wavhunza. Don't just comment and create problem for FICZ because as leaders we are going to have a very big problem later on. We need a very professional organization that is led professionally, spiritually, academically, theologically. Bible apa mabook apa kana totaura futi inonzi civilization azvozvere apa tosvibatanidza zvese. Saka izvozvi tinoda kuti tigozowana nguva yatinoti mabishop ese ngauye tigare pasi tinzwanane kuti dambudziko raunori kuchechi kwakweyo ngerii. Unogona ngori pana panhasi but vana vakavataura vana vacho vana kuve and they resist and unotya kuvataura bhozoro zandikanguvataurira mari yerinda pasina fana kuudza kuti no mari ine mwana wako wechechi yacheyo ndeyakwe iwe. Unozva kuti mwari akandiudza kuti ndinozero uchafa wamiliyonea but ipapo ndaiparidza ndakasunga tairi vachikaburura ndaitomboita tairi kuti kana chiparidza nenda kuda kwenhambo ndaitombotaura secretary general mbomirai simukai vada kuona simukai ava muri kuona ndo secretary general vekuchechi kwatinonamata but taipota tichidaro vazinomwe simukai mufundisi ndaipota ndichidaro chiti tikati fambe ndokuda kuti ndakasunga time muchiuno apa tine chikabudura apa t-shirt yakaburitsa breast panze musana wese uri panze vanhu vakabvunza kuti bishop wechechi ari kupi ndevandataura kuti avo ndo bishop kandi kafamba navo avo ndo bishop. Saka unabvunza kuti bishop wacho chai ndiani kodai kuti uyu ndi bishop uyu ndi bishop. Saka patakati fambe naona ndane tumateki twangu ndane tumatrouse twangu ndo vakati aiwa ndipei chechi yangu bheki kuno kwaanozvero imichenda ameta masare. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. That was that time. But you have to put that church in order. Amen. Put it in order. Bishop havabvumirwe kana zvekusora vachimhanya sorodhonzana nezvitambo zvese. Zvinondo zvinoitwa nemayouth. Toda kugadzira bishop kuti kuchechi kwako kwauri ukange uripo vanhu vafanira kuziva kuti munhu uye ari pano. Zvaunotaura zvinofanira kuti zviteererwe because iwe wakatumwa. Because anointing pachayo ine rimwe simba rinonzi impartation. So to impart is to withdraw a certain percentage that is minimum, not maximum. Because anointing is maximum plus. Impartation is minimum minus. So when I impart and ordain you to go and administer, you go and administer accordingly and report back to this office. Because this is the head office. That is the bishop that we want to create in FICZ. So whenever you are going to be part and parcel FICZ, ziva kuti wapinda munhu muright. Imo muno takatotaura amabhiza isusu. Amabhiza nguva yanyu kana yeupresident yakwana. Pane mwe murume anofanira kusarudzwa ari pakati apa anofanira kuva president. Amen, amen. Kuite kuda kurambira pana pavanhu zvonzi wakazvara murume wako abata kapu yakanzi president. Aiwa kana uri pano uri president wasarwa navanhu shanda basa. Kana wapedza kushanda ngapauyewo mumwe bishop anobva kana kubhoyera kana ari pakupi kese ndikuti bishop ari kumatebhereni president vari kupi vari kubhoyera handizvozvo nai kuitoda kurambira takaramba. Saka kuno toda munhu arichi toda munhu ari straight. Kana usiri straight regera kuya kuno. Kana pane pari kukunetsa titaure kuti pari kuita sei pane pari kundinetsa isa hatidi hazvina basa kuti pamashawa gareje mipasate hazvina basa kuti bishop ane vanhu vangani. Bishop iye achakura because kana nenofu takatakatira vanhu vangani kana nemufuno watamuna vanhu vangani. Saka anganzi panapa hasi bishop ndiani ane vanhu 1000 nevane vanhu 150 nevane vanhu 7000 anonzi hasi bishop ndiani. Amen. Ndiani mabishop ngatu anonzi hasi bishop ndiani. Kana munhu achinzi bishop kana kubva pano nhasi musafa akanozviita futi zvokuti munotora kandiro ino kandiro kunosa kandiro
kapleti kai wana chana tuma 1 rand tuma 2 rand ukavereka mari yobva ita kana $5 kana kuti $50 wotoenda bishop pamberi pamari oti baba ndida kuti kutendei nechipo chabvisa icho hasi chipo unoti mushika-shika hatizi chipo unoti mushika-shika kana hatizi chipo icho mushika-shika vanhu vanoda kudzidziswa kuti vazive kuti kana uchinge une foni ine rand renet1 unofanirwa kunge uri padhuze nebooster renet1 to be connected. God has said for every dollar give me 10%, and 10% of every dollar is a 10 cents. So when you give, you don't give God but you give back. He gives you, you give back. Chinhu chimidati vanhu vati vapostori vanhu vakapusa vana kana chinhu inhau yokutamba wakapfeka magemega wapfeka mateki watenga muguru wako uchibage enda unodya wamunzira isina pabreak isusu posto takapfeka magemega iwe wakapfeka gemega uri kutendi kuchitendi isu kana tikakuona tinobvuta chibage ichocho tobvuta setaguru iroro torasa tomuda kuti uyai tigarisane pasi tigadzirisane titaurirane nyaya yakanaka yekuti uve munhu akarunge ichocho chinhu chatimutaura gemenzi rinoona rino masendos nemasendos ukangoteka chete nemateki chete watobharanza Amen, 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 amen. Torene pego kuti wazimvere. Neiba wazimvere torene. Kuti wazimvere neiba. Vati beta taurirana kuti organization inoga. Baba wataura pana wachituri pana. Nyaya yekuti murume mumwe chete mukadzi mumwe chete. But pale pasina kutaura kuti murume wegaga nomukadzi kuti chechikure musaparidzire vatorwa iona mukadzi ari kubaka zvara na 14 zvinoda kuti mukatora mwana 14 pane assembly uye bani kutaura nyaya munoona problem ine mabhishop emazuva ano ndeyekutsvaga kuti vachengeti vasingataurire vanhu chokwadi chokuti murume you must be totally 150% plus responsible. And every kilometer you can run 1 meter. So we have now started FICZ. Ukanda wantu kuti kune mubatanidzwa weFICZ anozvere unofanira kuvapo vari kubvumirana neni nderapi aiwa musangosumudza zvenyama sumudza maoko baba vanobvumirana neni nderapi vanobvumirana nemutendo nderapi tikanzwa kuti bishop vakati vane birthday ngatisosere nzvimbo iyoyo vauone mubatanidzwa amai vakati maita nyamai vauone haikona kunyara kuti ine vanhu vashoma aiwa vachawanda vanhu ivavo perfume chete perfume unoenda kuchechi jesu azvarwa mwanakomana wamwari watinoti muzita ribaba rinona kupanga runa mucheni azvarwa zvinonzi vachenji romamnezo vakaenda vakabata zvinonhuhwira mari ndarama nesirve zvakuripirite pamene mari yemafivha yemapoint pakuita ndarama mari chenyu yegoridhe anose nepefumu zviripiri asi unonzwana kuti zvese zvemari zvazinana nebasa rese uri kuendere kubasa mara watengere perfume iye akamwewa na mari yemwana Jesu Kristu vanodii zvimwe zvekubhirivha nemamachechi vana vari kuurayirwa zvinhu upenyu unofa uchisiya mukadzi asina kana pekugara mukadzi ada kuvhunzwa newe wakafa zvakaita nyama yemabvisa ruko ndakatotaura navo kuti kana ndikanoshandeira handikavarambe ndakagara kumakuva ndinodzoka kufa
ini denda ndakangotaura chete mukadzi wangu panona matapese ndomutendera nepawida chinamata ndokatauri dema ndinaita kuti mumaoko achembere but ini ndinozoziva kuti amemabhiza vari kuti murume ngaachembere because vanoziva kuti ndikadzimba randafambire ziya veisraeri Joshua havambofa vakafambidzani mutuste mukuraiso ndodzoka muteni azviite saka ndoda kuti mese mundinamatire kuti ndisazombofa ndakanoshaya denga bozi kumba kwangu ndikashayisa vanhu chii rugare pane mumwe munhu anofanira kuti anzwisise panotati tiri chii efai chinhu chii efai mana mabhishopu ese avari pana munofanira kungosara panapa 20 minutes samwe just samwe mopanana manamba mobva mapanana zuva rekusangana mamakoshe mamasangana zuva rekudu iroro zuva iroro kana masangana mumwe mubatanidzwa wacho iwoyo unozosangana toda kuzohapa kozi pana umwe bhishopu vandaratidzwa vari kuramba kuti basa ramwari basai rifambe baba vakada kuita basa ramwari zveina vanhu vechechikadzi baba vada kuita basa ramwari zveina vanhu vechikadzi handizvozvere iwe mira fana isu tinokumba kunoya mamirioni amaminisa makansela maseneti unotoona vachitosevhwa tii vachitoona naadzimai handifungire kuti adzimai vangu vane zvimwe zvirongwa zvazvipo no kunyangoda ukateta maibhishop fira free tora vana vatrene kunyengwa nevana vari muchechi fanira muno takagadzira system vane ziva inonzi mutumwa sejohn jena spider network hatina mwana ari munhu anonyengwa munhu anororwa muno. That's what makes the church grow. Kwete kunotora munhu oku kune mechechi wopinda muchechi menyu imi moenzana kuuniversity kusangana nevamwe vechechi wobva watorwa munosara mune zvidhanika zvakati chechi inongoramba iri pai chechi inongoramba iri pasi isingakure wozi munotorwa the cream iri kutorwa ikase ichienda maibhishop ngavagadzire zvinhu izvi munhu akachiti mama munoona ivai free kuno kutakataura isusu kuti kana kuchechi kwandiona matafu yavo kwete kumubatanidzwa kana uri munhu womurume kana musikana uri kuda anozvere enda unosongochocho mara handizvozvere wotonyatari amai makadi tinofana ndipewo namba bread yedu kofonera chiita pedza zvesvondo handizvozvere nokuti Peter anoti handina mutongo nemajaya nemhandara kuchirana kwavo ndokunobva kuroorana kwavo chinhu chakaipa kunyenga mukadzi womunhu nemukadzi womunhu kunyengwa nemurume womunhu. Amen, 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 amen. Vamos ao pastor. Kubatanidzwa wanamai ngaurongwe uvepo. Vanobva vagadzira handidi zviye zvataita zviye zvikuye zvamaita zvemaumbonuti munotaurira vana mai kuti undi anokutongai undi anokutungamire tora pane mari muchiisa hama dzenyu no hatidi muefasizeti munhu ane murama anoiswa pamari kuti vanhu kudya mari no vape mukana vegana mai vabatane kwete veharare vana mai mabhishopu ese pananai mabasa iko kumaprofits kwavari vape mabasa handizvozvere moita nguva yamunosangana muchinyatsorangana ezvinezvi haisi nguva yekusozvazivisa kumakomo zvisati tora mafuta muchisiya kuma baba ndinokumbira mafuta ekuti murume kana abiki anofanira kubva apfamba fana zvakaita kuti mwe chivharadzi cheche murume anongokiswa atofamba so chibikira mwana umwe munhu udafe une hamupinde denga zvachose kana muchida kuti ndiri kutipei ndikuudzei zvinodova nevanhu ava ndinozokutipai pasina ana tiri tumbi zvekunamatira mvura yekubikisa varume zvekunamatira mafuta zvakapera kudhara vafanira kuti zvinezvi tokunamatira varumesikana tokunamatira wojirichira mafuta oenda kumagorosi uri gondo wobva vakukunyika vanhu vakadiya mai
ndisiyei handiri munhu wechechini handidi zvisina basa anozve handisina kana nebasa saka wambazorerema kuti wazora mafuta ngave nebasa wageza mvura kadze nebasa hatidi chechi inozara vakadzi bhuku rangu muna Timoti tinobva itaura kuti izvozvi chirikadzi diki mukadziregera kudzingetera kuti dzirorwe zvadzinoita zvinotanga kuita apo dzichita sei dzichitaura dzichipaza kana dzapedza izvona dzaga dzamuchechi dzinopesa dzakudai mafundisi ndokwamba izvi bishopu ndingakanyika ndiri amene ndingakanyikwana ndiri vanhu ngavavanyengetero vadzidziswe kuti varege kuramba vanhu izvozvo tinozvigadzira unogona kuona nguva yakakura chitokunetsa kusarudza murume hadi kusarudza panosarudza nzvimbo dzekunotara nokuti pane dzimwe mhutwa dzinotota sei dzinonomerera mberi ndokumbira protocol vice director protocol director ndokumbirawo kuti pano kana paiswa migomo ndida kunamata ndikumbire kuna Mwari ndida kukumbira pano kuti Mwari munhu achaisa ruoko rwake mumugoma achisamara sekukura kuchaita FICZ ichikura toda kuti kana naye futa ita sei kwati ndisati daita izvozvo toti kana uri amai une hembe yekuchechi handizvozvo here iri omwe ndikangotanga ndanamata kuisa mari muhomwe imomo handizvo here kana uri baba kunya gemenzi rako uise maoko muhomwe wombiyi handizvo here ndoda kunamata kuti homwe idzodzo dzinofanira kuti dzipinde mari handa kukuudza kuti chipo chemari ndo chipo chatinoita tinacho mari. Bishop, you don't take this time as every time of your life that you this might be the best day for your life that you're going to receive. Because we're watching the second and then now we are mad. Uchini bawataura tupani shino wa zakati bale sewa sipo asika na wahara pakati usiku wanonoka hawa kunoka dopo wahara pakutengera mageste kutipanga pakati mbu. Oh God, hallelujah, hallelujah. Isama kwa muhomwe kana une costume yako uniform yako kana uri bishop ndira kuti tina mate utaurire mari maskati ano kuti poverty and suffering is the past. From today until the day that you are going to call me, this is the day that I'm going to receive. I want you to fill all my pockets. I know there were people warapa varikoko vakanga vachitambudzika but pane zuva ravakanzi ingotaura Mwari wakati kuzira kudenga kuti baba ndine zvichemo zvinofana kuita sei. Pana vanonzwa here ndimi? Pana vanonzwa ndimi? Hanzi. You've been standing above in the search of operating in glory. I've been out prodding in the glory above in the search. I've been out proclaiming. Vanonzwa ndimi uyai. We are done still on the dash. I've been editing all editing cast now. We're still on the done Yes. editing all. I've been out prodding in all. Man, did still editing all. Yes. Taurai zenyu varikutaura. Amen. Hallelujah. Zvanzi mukati mevatungamiri vari mukati mune vane mweya wekushora wari kuti anozvikudza pane zvaari kutaura. Tatende. You're good. You're good. Hallelujah. Kudenga kwakanaka, hakomana zvinhu zvakanaka izvi. Kana tichiteerera vatungamiriri vedu tinoitirwa zvakanaka. Shoko riri kutaurwa panapa remweya riri kuti
zviro kwazvo zvataurwa nemutungamiri wano tikaita chinhu chimwe chete vanhu muchaitirwa zvakanaka naMwari. Amen. Amen. Kunyanyanyanya vatungamiriri vechirongwa ichi ngapasave nemumwe chete anonotaura kudiwi zvisiri zviri kudiwa muno. Mwari vari kuramba izvozvo, ngatirambe takabatana. Hanzi mumwe chete akangopanduka muchaona nerufu. Haleluya. Ndo manzira ndaita kushora. Roy Mongo. Thank you. Adinaria. Vamos vandini weka tusitauri. Adinaria. You see what happens. Se church dzemweya kwatakamvenge tiri mweya wakangosina puwe nguva yekutaura yanga yapita fanga political organization. Tinotora kana tasangana madhimoni ngaabude, mweya mucheni ngaaburuke, vasina kumbotambira ngavautambire. Pari kuramba pachitaurwa kuti dai mweya ukushora waita sei wabuda. Ameno vari kutaura ndanzwa kuda kukungura mune nyaya. Amen. Ndanzwa izwi yamuchena uchireva nekurudzira nekutsanangura zvikanzi pavatungamiri vari pano pasava nekukakavadzana kana kushorona pakati penyu, nekuti pane chida kuumbwa mukati mamuri mungateedzera zvarehwa nemweya muchena kana kufamba nesu ndavanomasunungurwa pakati penyu. Asi pane mhiko nemakavatswa nemweya muchena pakati penyu. Prophetess. Tirukonzi FICZ. Nyedza ndikutaura dzatutaura panapa idzi. Tinofanira kuchitaura tiri mountain. Kuti every church as you stand as a church, you must grow. But when you come, you become part and parcel of FICZ. You must be one-minded person. And if you are one, isire kushora. Yekuti izazvite. Zvacho zvauri kuti zvinoita zvacho wakatozvitiraya pachechi yakaramba sei yakaramba kura, which means unofanira kutombotiraya futi zvikuitwa naamashaka kuti chechi ita sei chechi ikura. Andozveri, it's about winning souls, gospel salvation and winning souls. Kuti vanhu vakaungana vakawanda zvinoda kuti mabhawa ane vanhu vashoma. Amen. Handitoona kuti inini ndonzwa ndini zvakaitwa, but andovanzwa vachitaura kuti kune here vanonzwa ndini vari mukati. Uyai kana izvo pakanzi paita dhimoni kana ngozi, tinodedza mubati anouya ane chipo ichocho. Handizvo here? Isu tiri mubatanidzwa wemasangano emachechi. We are not a political organization.
Amen, amen. Amen, amen. Warudaira satutaura dai. Verutsunga misema ko mama bishop, sema ko tibona mata. Sema ko tibona mata. Ai baba bilai baba msaide sekure bilai. In platform ema bishop, ayesia president organization. Ema bishop. Ai baba kisunga yo misema ko mama. Atijigo famba nemwea Tuyamuka Judani Zohamba Wana Tuyamuka Judani Zohamba Numwea Harumekana Tuyamuka Judani Zohamba Numwea Iwa Numwea Numwea Bamba Bumbe, Ivan Bumbe, Bumbe, Ariveti Bamba Bumbe, Iwakan, Joya Ugajodani, Kizo Bamba Bumbe, Arivekana, Joya Ugajodani, Iwati Bamba Bumbe, Ivan Bumbe, Bumbe. Kana mwita sei mwara agadzire vanhu vanoshanda anogadzira vanhu vanoshandiwa bosi vanoshandiwa ndo mabhosi acho. And when you are working, when they pay you to come back tomorrow. They don't pay you to be rich. So when God is creating a people, He creates vanhu vakapfuma. Munoziva kuti ipo panapa unenge uri bishop uri pamberi pano chechi, zvese zvimotari zvese zvazvina nebasa izvi hazviendesa kana kudenga izvi. Zvese kuti ndakafunda handina chii, no. Izvo zvimuseni kuno ndaenda kuchikoro, ndaenda kuchipatara namai nadzimai vangu vakatwa typhoid. But ndiri kungosvika pachipatara, so ndakufona mumba kuna dhokta akarara. Dhokta muri kubvisa baba ndakarara kuma5. Ndikati mai venyu vari kutorwara izvi so. Zvikanzi ndakakutomuka ndakuza mapijama atisangane kuhospital. But kana musina dhokota wekuchechi kwenyu ari ikoko Avenue, munongosvika mogara mukiu kusvika zuva ranyura kusvika mangwana kuseni, mototaura kuti takararako. Saka tinoti FICZ, kana muFICZ mune madhokota, vana ivavo ngavati kana iwe uchingobva kwauri kubva uchirwarirwa, ingobva wabva uchingoenda sere kuna dhokota yeye uchibatsirwa wabva wapuwa mubhedha kana kurapwa udzokera kumba. Tine vanhu vedu kuti vatambudzika. Inini ndine faith yekuti pachatoita hero computer kana private jet yakanyora kunzi FICZ paspire. Ndikuda kuti FICZ inofanira kuenda kumasangano edu ari kunana America, Canada, Australia, ari kunana Britain. FICZ inofanira kuenda kumasangano edu ari kunana South Africa. Kana pana bishop anosanga ndi kuMozambique, tunabatadza vana vedu vari ikoko vange vari kuno. Information iri kuno isvike kwavari. Hazvina basa kuti munodzura, hazvina basa kuti munoita chii, muri kwamunonamata muri, hazvina problem. But kana tasvika pano takungoita chinhu one chino understandwa nemunhu wese. Amen, amen, amen. Hatinamboti isu vhevheri pamberi penyu kana muchinamata pane mukonde, pane tsanga, pane nhova, muchinamata muri kuchechi kwenyuko vanuzvere, hatina problem. The problem hatinacho ndekuti ugozodyarwa mukonde pamberi peFICZ izvozvo pete. Vakachitaura kuchitangano, there's no problem. Kuitira vamwe vanhu vasinga believe naye kana zvembiya, pana patine mbiya pana pabuya bere. Tetone mbiya dzedu dziri pana. But kana takwenda kuFICZ ndikazana kupi? Wozikaenda nadzongo takutovaedza chimwe chichinenge uroipo vanhu chavasingazvisi. Amen, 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 amen. Ndida kunamata kuti Mwari waAbrahama, Isaac and Jacob ngazadze homwe dzina maoko omunhu ari mukati macho. Munhu iyeye hazvinei ndibaba mutungamiri vakatanga sangano vanonzi bishop. Vakodzei Mwari muvasimbise, muvasimudze, vave nechimiro chemunhu wamakatuma mukapa basa. Neiye mwana iye akaisa maoko muhomwe ngaazive kuti kuna baba variko vesvondo vanofanira kuti vachengetwe newe iwe pachako kana mabatana.
makuita chinhu chenyu chive chinhu chakasimba womwedzo dzongadzisatu norugare. Faith yangu yandinayo iri kutaura kuti izvo zvandiri kutaura zvinezvi patiri kusangana paya even kana uri mwana wechechi ina bishop ari mumu mafungiro ako anenge asiyana nevamwe vese. You are going to have a different way of thinking, different mind. You are going to be mwana weFICZ anoti kana achiteerera unofanira kunyara bishop wenyu kana achiuya kuno akatakurwa nepassport kana achiuya kuno achifamba nebhasi. Chinhu ichocho toda kuti tichaadresi kuita kuti mabhishopi varerukirwe nebasa, varerukirwe nekugara, kwete kuti munhu anouya chibaba ndirida kunowana basa. Iwo bishop wacho pachako vanhu vakanamatira vatomboziya vanongonamatira voenda kana vakudya wozva sevari kudya nzungu dzakasangadzwa nechibage vanodyira muhomwe. Aiwa, ngatisunzei maoko edu tinamati ese ari maviri. Kana baba vari kumusoro kudenga makutiropafadza muda kuti tirangarire svondo yenyu, toda kurangarira vatungamiriri venyu. We want to remember back where we come from. We want to remember to sponsor the gospel. We want to remember to give back to the church, to give back to God for the purpose of the gospel, to reach every corner of the earth. Garai pass. Maite mabishop nekuteerera kwakanaka. Ini baba gwasuri mboyapanda kuimbira munhu. I want this man to grow. Kana zvina kuona kubata kunoita mweya. He was holded somewhere somehow. Kana chechi yakaita sei yakabatwa. Pane chechi inopinda vanhu vakuti ivo pachavo they don't have money. Vanoramba vakangobatwa vasina mari vachingosenza mari nodzi from hand tichi tunauhandozve. Toda kuti uchitanga kuvaona izvozvi zvakupesa blessing yekutanga. Inini manje ndatora tsoka dzangu ndikabva ndadzipfekedza mutsoka dzavanhu. Garai kana varume varipo handimunonamata mese navabata ingwa. Endai munovateerera tsananguro dzavo kana maitira vachaenda kubva nhasi vachienda mberi. Kana kone chinhu changa chakavabata zvatopera, kana chakavabata zvatopera. Hakusisina zvatoita sei zvapera, zvatoita sei zvapera. Hatitaure zvapera, zvaita sei zvapera. In the name of Jesus. God bless you over time. Maravitere zvakanaka. Ndamugara pasi. Ndichatenda panapa director of ceremony. Ndikutenda mabishop edu ose ari pano, mapastor ose ari pano. Tinoda kuti mutigadzirire chinhu nokurumidza chekuti tiwane pamwe patinonosangana nemabishop timbonamata. Timbosangana timbonamata. FICZ oye! FICZ oye! FICZ oye! Ngosunga muti FICZ ndatanga kurimairwa hapana kati ndanzi ainzi havana kumbojamba wani FICZ FICZ fire! FICZ fire! FICZ fire! FICZ fire! Listen! FICZ fire! FICZ fire! FICZ fire! Ndinakuzwa mumwe munhu anotaura kuti indira I want you to sit. Nguva yekuzongodyana kusita. Ndoda vanhu vanotyora. Handichemere vakadzi, handichemere varume, ndochemera mweya. Vamataimba ngwe. Handichemere vakadzi, handichemere varume, ndochemera mweya.
uchemera mweya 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 mweya wangu baba mweya wangu baba uchemera mweya uchemera mweya uchemera mweya uchemera mweya uchemera mweya uchemera Agora já o tema muito. Já tinha Tikavimba kubva kune mufaro kuno kune anogamuchira tibatsirane tose nhasi tiri munhume chete pano chokwadi kupa kune mufaro Muzodziwa wa Mwari ndauya mundibatsire emutuma wa Mwari ndauya mundibatsire zodzo iri risipo zokwadi ndingaparare iri zodzo risipo zokwadi ndingaparare ndaka